Yedu kufara kupata nyama sisina nehondo yani Kanaane. Muziki ino kufara kupata nyama sisina nehondo yani Kanaane. Maedza niso Yedu kuyeta zvisisike achina ine upenyu wani Kanaane. Maedza niso Yedu kuyeta zvisisike achina ine zvipi kana zvipi zvakaitika. Kumekwazanoza nyama azviyave unhu wedu muupenyu. Kutamba kwedu kufara kuvarairwa azvina ine zvatiri imo muupenyu. Specifically, India.